Mwari vanogona kuranganga Jingwari. Oh, Jingwari, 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 Jingwari. Yo mazimbo, this is Skimbo, Ziso regondo. Chakapindira akabarandani. Saka changoti chingugara tasimbisa kakuti pa weekend apa chakachaya. Pa 23 Friday tendri dustable leisure center. Saka msashayike. Amana timu yekuike makaipa andidi kunyeperai. Yamakanditira special. Kuti tishike panapa ndimi nesupport yenyu. Saka zosiyana kuti mungandi legend yawo ni pa 23. Then 24 Leicester mana. Tinongobvarura chiti matsaka. Nekutinhura veva mukwaziya vakafunga kuti vakugona vakachitensa kumberi. Mwari ndiye munhu wese. Munhu aswa munhu ndewamwari. Maizia. Saka chapa 25 Sunday. Mowe yaka family show venue TV apana kufara chete. Yeso fana pindo mulandani handadzisa zvakawanda ndokezero mutavu. Pandazongonota nekulandani ka mvura munogeza nayo mutavu yamakagara. Ndiyavogeza chikumeso. Sajera mbaketi but chakangodaro. Chakazarwa chakangodaro. Mashito ndigonera varipo vakandiomesera nevaripo futi vakanditorera ndakagara muroti mufunge nhasi ndoenda abroti ndakuvatenda ivogoti nekuti vanoziva nhasi muno zvakawanda kena 40 saka mwari vandigonera mwari pamuri ndopandakaponera hapana komwe kwanchanokonera saka ndoda kutora nguva ino mwari wangu ndovatenda izvi ndovatenda nekuti mufunge zvinhu zvangu kumberi ndichayenda zvinhu zvakapenda